Pinda mhuri yeZimbabwe, ndiri mukati mekupfapfaidza nekutsudzura dziri kuitika matima navo senyika ino. Paka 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 Nyatsime. Chekunyatsime chiri kuti kudini? Ndiri mukati meNyatsime mhuri yeZimbabwe, regai ndireve ndichiti kutaura kuno unyoro uno pazuva ranhasi mhuri yeZimbabwe mangwanani ano. Ndanga ndiri mukati mekureva, ndiri mukati mereketa kureketa babo chete nevagari mukati meNyatsime. Hutungamiri hwepamusoro vari mukati mekufamba paisuva ranhasi, vana vawanikwa vari panguva yekuti izvozvo vanoda kuti izvo vanobata bata kana kutora zvinhu zvisiri zvavo. Vana ava vanogara namai vavo pamba apa hapana baba, panongoita vanouyawo zvavo vari mukati mekudarika seusahwira neushamwari. Chikonzero murudo hamurambi kuti ufare nevanora, asi vana vanogara namai vava vazowanika vari mukati mekubatwa muchiri mekuba. Asi vana ava vari mukati mekutaura kudaro, vamwe nekuvhundutsirwa, pamwe nekumbobatwa batwa. Vana vataura mashoko ekuti regai ndireve nokurebesa ndichitaura nyaya yekuti izvo isisu hakusi kuda kwedu. Chikonzero amai vedu vanopinda nesu mumba vobva vatigeza nemishonga yakasiyana siyana, vatigeza nemishonga kudaro tinobva isusu tapiwa mwe mushonga toiswa muhomwe, uyezve mushonga uyu unogezwa mushonga umu. Saka vakuru vafa zvikuru sei pazuva ranhasi vari mukati mekutenderera, vari mukati mekuratidza zvakare dzimwe dzimba dzine vamwe vana vakapiwa mushonga uyu vokuti vave mukati menzvimbo. Saka vanhu varikusi kufara, havasi kugutsikana nezvamai ava kuti wai vachipa vana mushonga wekuba, uyezve vachidzidzisa zvakare nokupa mushonga vamwe vana vasiri vavo, vana vevamwe vanhu kuti vafambe vachiba. Zviri kuitika mukati menzvimbo inoshevedzera kuti Nyatsime Brema. Kutaura kuno kwatiri kuita, vakaungana vanga vachipedza, kana vachinge vapedza kuunganidza zvinhu vosheedza mapurisa vauya panzvimbo kuti uya mutionere zviri panapa, tapedza basa. Vana ava vana rudzii? Vanakomana vese vari two, vese varipo two. Vana ava vana vamai ava, vana vaamai ava. Hei, ivo amai vachibvunzwa mushure mekunge vana vabatwa vachiba, vachitaura kakuti takapiwa mushonga naamai, amai vati kudini? Amai vambotanga kuramba, vasosvika panguva yekutiratidza kuti pane kumwe kubvuma kwemukuru wekuti vana kana vachitaura mukuru achiramba, unotoona kuti zvakuba worati kana muchiita hazvisirizvo zvinhu zvakabiwa ka zviri mumba izvi. Amai vanga kubva kuti vangada kuti ivo varambe kuti vanopa vana mushonga, but mishonga yacho zvakare yazobudiswa. Huh? Mishonga yacho yaburitswa zvakare kunzi mishonga yacho ishi maV11, maV11 aripo, aripo. Baba Isabel, vana ava vakabatwa vachiba zvinhu zvinosanganisira zvipi? Zvinhu zvakawanda zvakafanana nehembe, kusanganisira zvinhu zvakafanana nekuti kana mukangoti vana vanoita wiwi mobva vanosiya kana kuti mattress panze yarwa pasi, yaenda, changosara panze chete nemikova imwe ine vanhu vakangodaro daro vanga vachitora vachienda nazvo. Mamuchibuditswa maT-shirts, hembe nezvimwe zvinhu, zvimidziyo zvakafanana nezvemumba, vafanana nemakitchen, midziyo mudiki vanga vachitora, vachitopinda mumba vachinoba, vachinoba. Ya, zvakaoma. Amai ava vane mhuri yakakura sei? Vana vaviri ava ndo vanditaura navo vandakwanisa kuziva chete, ndisingazivi kuti vane vamwe vana here, nekuti mukuru wacho ane 13 years. Mukuru ane 13, mudiki ari kuma 9 years. 9 years ndiwo vaipiwa mushonga, vaipiwa mushonga kuti vanoba, vanoba. Hey! Zimbabwe, vedare vateerere manyama, muri kunzwa ka icho chiri kubva ka kuNyatsime kunonzi kuBhema. Bhema. Right, munoti kudini konacho amai vakapa vana mushonga kuti vashandise mushonga uyu pakuba zvinhu zvinenge zvabiwa izvi? Zvaizoitwa sei? Vaendeswa kumba kwamai, nekuti kutaura kuri kuza uchitobudiswa mumba mani mamai vachiona, kureva kuti ndofunga vanoita nguva yokunotengesa kana kuti zvimwe zvakatotengeswa, nekuti hakuna vanhu vangoba zvinhu vachichengeta mumba. Hazviite. Hazviite. Asi ndisingazivi vanhu vanoba ivava, ndakapinda zvakare mukati meWaterfalls, kukashedzwa polisi ikauya, zvinhu zvakabuditswa mumba zvaigona kuzara imwe room, zvimwe zvaibviswa nepamusoro pemba. Handizivi kuti ava vanatsotsi nguva yavanoba zvinhu vachizounganidza vanenge vachida kuzoita sei. Ya, pakaipa. Vedare vateereri, ngatibatsiranei. Imimi amai, kana mafunga akakuita mbavha kana mafunga kuita tsotsi, makadini ko kungoenda muchinoba mega? Wai kuzopa vana mushonga wekuti vaende kunoba? Ameno, ngatibatsiranei nai vateereri. 0713938538, 071393 kunongwavha uri amai iwewo wakamirira ka vana. Plus mukoma unonongwavhira mumba mevanhu here? Ukabatwa ukarohwa kuti vanhu vatonga vega. Ngwavha, tsvaga zvokuita, woenda pasi pemuti uchitengesa zvinhu eka, uchidzidzisa vana zvokuita kuti vaite sei vawane mari. Zvino izvo zvinosungisa nhasi kudai so chinyadziso mukati menzvimbo iyi. Personal Nyakabau paDombwe kukotwa, hanzi kanyemba ndakachibata chimuti kuti dzvi. Tinotenda Personal Nyakabau. Icho chekunyatsime chinorwadza, chinosuvisa hama dzangu, asi kana chiri chokwadi kuti gehena ririko kudenga, chokwadi nekutadza kwaita amai avo ka, zvichanetsa kuti varipinde, but hazvinetse mapurisa, eh? Hanzi ngava namba yeva, okay, hanzi mapurisa ngavaite sei? Ngavaverenge nhamba yevana ivo, then amai ivavo vopikira mhosva yemumwe nemumwe, nokuti amai ndivo mbavha, right? Ndimutsiroka Victor Katiyo, the game changer, Lavunyando weboss, JB Madziwa, Bende Panyamaropa, Vheremu, Mai Makoni, Nobert Chabeta, Kamanura, Tinashe Gotora, Miriam Charovedza, Rebecca Fosa, Queen Esther Kanengoni, Muningiwa Manyoso, Madai Kufamba. Tichaona Shumba Makuwerere, tichaona Kakambuwa, kuzoti Aromando Tafadzwa Rande.